Magati fellow Zimbabweans, do you win blessed Geza, comrade Bombshell. Cheptanga, I want to thank you Zimbabweans for heeding our call to take action. I've been in the streets of Harare this morning to assess the situation. The streets were empty, absolutely empty. And I've received similar reports from other cities. This is very encouraging. We have sent a clear message that you want Emerson and his corrupt cabal, Zigananda, to go. This is the beginning of a series of events to send him packing. And we want to assure you that he is going in the shortest possible time. National Bechaka momentum ought to be maintained. We have observed police barbaric actions against innocent and peaceful protesters. We have observed that Emerson is using the police to instill gross fear in the public instead of engagement or, better still, just resigning. Mutamba, ndoda kuyambira chimwe chunhu. Vana veZimbabwe vane right to demonstrate. That is their democratic right. Zviri muconstitution yedu yenyika tinoona nyika dzakasiyana siyana. Yona South Africa vanaita mademonstration, as long as mademonstrations iwo are peaceful. Vana vari kuita mademonstrations are peaceful, muri kuvadzvanyirira. Unoda kuti vachiita zvinhu zvenyu zvamaita time Zana Smith. Saka iwewe constitution yakabvumirwa navanhu more than 99% yemhuri yeZimbabwe. Ndo constitution yavada kuda through the window. Iwewe Mutamba Sami. Look, Mutamba, I'm giving the last warning. Emerson madays ake ari muofisa numbered. And iwewe chakupfekedza saga kana ukapusa. Siyana nemunhu wako Mutamba. I've called for the 31st March protest, and people took heed by closing their shops to allow for the protest, but the police decided to block the people. This shows Mnangagwa's fear and desperation to cling on to power. Let me remind the police their duty is to maintain law and order, not to foment chaos. They are supposed to protect citizens as they exercise their constitutional rights, not to tear gas, them, to deny them their rights. The police are supposed to protect the people, not criminals. We include Mnangagwa himself. To members of the police force, I would like to open your eyes. You can't be bribed with $50 to deny your fellow citizens their constitutional right to protest. Yet, the exit of Mnangagwa will benefit you. Currently, you are getting slave wages. You need to send your children to school.
to get good health care, to travel on good roads, to eat decent food, among others. But this government you are protecting is denying you this. Open your eyes. Emerson and his Gananda, led by Dagurei, you have to go. And you, the police, together with soldiers and the CIO, you have a duty to protect the public from Emerson, the Tagurei Cavalry and the mercenaries they've hired to terrorize you. Tagurei, na Emerson wako umbava hwenyu nokuderera muri Zimbabwe wanyanya kuenderera mberi. Ropa rakadeuka richideukira ivhu iri. Right? War veterans na the late President Robert Mugabe nepovu yeZimbabwe vakaita chirongwa inonzi land reform kudzosera vhu ranga ratorwa riri mumaoko mevashoma maoko evachena kuruzhinji rwevanhu vatema. Iwe naEmerson munoda kuita reverse chirongwa cheland reform program, muchida kubira vanhu land and munoda kuba land yese Zimbabwe, right? Muchishandisa mabhengi enyu and mabhengi enyu kuti amakaba. Wakamboona chirongwa chinonzi kana chiri genuine chinonzi chinongo faineza namabhengi maviri chete. Because zvazvinotaura ndezvekuti vanhu vakatora loan kumabhengi ikoko, mabhengi aya achadhimanda matitle deeds. Adhimanda matitle deeds zvinenge zvaakureva kuti panguva yaunenge uchisevhisa chikoreti ichocho, land iyi haisiri yako, iland yebhengi, but indirectly iland yaTagurei naEmerson. Noonawo kuti ukakona kusevhisa chikoreti ichocho vanotora land. But zvimwe zvezvo zvakutaura kuti hazvina basa. Nyaya yenyu yokuda kuba land, yokuda kurivhesa land reform program, right? Siyanai nayo iyoyo. Tinongotaura zviri kuti siyanai nayo, but we know very well kuti by this week uyu munhu uchaita muendesi. Saka handisi kuona chirongwa ichochi ichi chichienderera mberi. Imwi maZANU-PF youth, siyanai neunhu hwenyu. Wamuri kupfurirwa nana Mutamba, nana Paradza, nana Machakairi, wokupfekedzana maunifomu echipurisa, muchiharasa vana baba nana mai venyu vari kutsvaga raramo. Izvi zvatiri kuita izvi hatisi kuzviitira isusu. Ndinogara ndichikutaurira kuti isusu we are in the afternoon of our lives, but zvinotirwadza semacomrades kuti tikusiyirei nyika inenge yangova gwenga, yaparadzwa
naEmerson nekabharo yake. Saka maefforts ese atiri kuitira imwi ndimi muchine raramo yekuenda mberi, ndimi musina mabasa, ndimi maakuwanikwa muchiita zvemadrugs nezvimwe zvakadaro. Tiri kuitira imwi vana veZimbabwe. Saka toda kuti mayuthi musare nehunhu ihwo. Iwe mupana unozi kuda kwacho tagwirei. Mupana usatabanisa. Waita mwana mudiki sereki. Right? Nhoroondo yako yeutsotsi nemakaro tinoiziva. Makaro aunoti pamwechete naEmerson muri kuba ufumi hweZimbabwe muchigovana. Tinomaziva ese. Ndokwati last time takazvitaura mapirwo auri kuitwa makambani including mamines ehurumende ndiwo nemonopoli yokungopiwa pasangana sendera wabvisa. Right? Mabanks, wakapiwa. Right? Pachena pasina zvawabvisa. Kana pachitova nemari inobviswa, hurumende yacho ndiyo inotokubvisira. Saka zvese izvi uori hwese taakuhuziva. Uori hwako haugumiri ipapo chete. Une appetite youori iwewe. Waparadza chechi yesavada iwe. Iye manje muchechi yesavada chaimo mune boboto because of you. Uri munhu anokara. Pose pawasvika unokara. Kana vanhu vachitanga kukuona vanongafunga kuti taona munhu waJesu chai. But hapana munhu akaipisisa sewe muZimbabwe. Right? Unokanganisa chechi yeSeventh Day Adventist. Right? Chechi yakane chiremerero chakadaro ndo chechi yeduwo isusu. Right? But uri kushandisa mari iyoyo uori iyoyo uchitenga vanhu uchikoza confusion muchechi imo. Right? And kwawakuenda kunyaya dzepolitics. Politics dzeropa. Usati dherera wazviwa. Ndati usati dherera mufana iwe. Usati dherera mufana iwe. Thousands and thousands of people who perished. Vachifira nyika ino yavana vanofira iwewe. Kuti uite madiro ako muZimbabwe. Uchifurirana neEmerson wako. Uchifurirana neOxilia wako. Right? Kuti uite president iwewe nyika inewe pawakati mhai papa iwewe. Ukwane mufana wazviwa. Ukwane. Kana kuti ina unobikirwa doro kumusha kwenyu. Unonyadzisa man. Aunyari. Wongoti vanhu vese ava vanhu vese. Right? Vosafira iwe. Mabusiness una advantage yokuba church uri kuparadza
And also, vanhu havachaonani muchechi yeSeventh Day Adventist, right? Iye manje wakuda kupinda kuwana upresident weZimbabwe through the back door, uchikoptwa iwewe. Now, what's next? I've decided to call off the protest. This is because I've gathered intelligence of an evil plan. Sean Mnangagwa bought explosives. He wants to bomb certain targets tonight and blame it on me. This will be done to label me a terrorist. We had our peaceful protest today. Now, let's call it off for now. A statement has already been made. I'll come back to you on Wednesday with a very, very crucial announcement. This will change the direction of things and take us to a higher, new level. Thank you, and God bless you.